vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZoom, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, can you please post for me? Inini ndauya nenyaya yangu. Ndiri kutsvakawo vanhu vasina mabasa, chero vane mabasa asi vanofanira vari vanhu vanenge vachida kudzidziswa kugadzira mafridges, aircon nezvimwe zvinhu zvinoshandisa magetsi. Pama aircon tinoita repairs, installation and service. Saka tinenge tichiita iya inonzi air conditioner and refrigeration. Tinenge tichiita ma-online lessons, then tobva tazotaurirana madays ekuti tinge tichizosangana kana ka2 per week for ma-practical lessons. Asi ndiri kutsvaka vanhu vari muCape Town. Inini ndiri based kunzvimbo kunonzi kuParo, but anytime ndinogona kushifta kuenda kuStrand. Saka vanenge vachida vanondibata panhamba dzangu. Hatisi kusarudza kuti vanhu ava vanenge vari vanhurume kana kuti vanhukadzi. Wese anenge akasununguka is welcome. So vanhu ivavo vanouya kuinbox, then tobva tazotaurirana mafees acho neperiod yaunenge uchida kuti unge uchizoita course yako. Zvinhu izvi zviri kutotanga very soon, so vanhu ngavasatya havo. We have a registered company. Saka group harisati rava nevanhu vakawanda. Vanhu ngavasavhunduka havo. Kana maposta, please update me. Thank you. Vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna Haiti. Kana muchida kutaura navo, uyai kuinbox kwangu, then tobva taona kuti mungabatsirikana sei. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindivigirawo chitupa changu mobva mandiposterawo. Inini ndiri murume ane makore 35 ekuberekwa. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ndakakura upenyu hwainge hwakaoma mushure mekunge amai vangu vashaika. Amai vangu vakashaika apo pandainge ndichiri ne8 years. Saka ndakazochengetwa nasekuru, asi sekuru ava vakazokundikana kuti inini ndinge ndichizopedzisa chikoro changu. Ndakazoti ndava ne17 years ndakabva ndazotanga kuita zvekucherawo goridhe, asi masango ainge ari matema. Ndakazoroora mukadzi ndokubva taita vana vedu 4, 1 mukomana ne3 vasikana, asi upenyu hwakangoramba hwakasunga. Mukomanashi ndakazofuririka kusvika pakuzonorombera izvi zvandainge ndichiitawo zvekuchera goridhe. Ndaiti pose pandinenge ndachera yainge iri mari chete chete. Saka mukuromba umu ndakabva ndazourayisa umwe mwana wangu uyo mukomana, sezvo ndainge ndaudzwa kuti zvinhu zvangu izvi zvandainge ndichishandisa izvo zvainge zvava kutaura kuti zvaneta nekuramba zvichingondipa zvicherwa izvi zvepasi. Hanzi zvainge zvava kudawo something, zvainge zvanzwa nenyota. In short, ndainge ndichiudzwa kuti painge pachidiwa sacrifice yemwana. Dambudziko riripo now nderekuti mudzimai wangu kana akafunga zvekufamba, inini ndinobva ndamurambidza nekuti ndinenge ndichitya kuti iye kana akangofamba anobva aziva nyaya dzangu. Mukoma kana kuri kunzi akataura kuti zvataona kuti izvi zviri kuramba, kutadii tambofambawo, mungava muri mumapostori kana mun'anga, kunyangwe zvake iye asingazvidi zvekufamba mun'anga. But ndinobva ndatanga kumuitira hasha ndichimuudza kuti une kutenda kushoma, but ndinenge ndichitya kuti mukufamba kwedu anokwanisa kuzopedzisira aziva kuti inini kuseri uko kune zvimwe zvinhu zvakavanzika. Saka zvava kuitika mukoma ndezvekuti inini handina zororo, mari ndinayo, ndakavhura mashopu, zvigayo nemasinuka, asi mwana uya ndinopota ndichimuona achidzoka kwandiri handirari. Ndine dambudziko rekuti kana ndava kunorara paya ndinongovhunduka, ende zvinhu izvi zvinokwanisa kungoitika kunyangwe ndakagara zvangu pasofa, zviya zvekuti unenge ugere zvako nemhuri yako wobva wangokaruka wabatwa nehope. Ndinobva ndangotanga kungovhunduka zviya like ndinenge ndichirwidzana nemunhu ndiri kuhope. Saka zvazvinoita ndezvekuti ndinoti kana ndikavhunduka kudaro
kudaro ndiri panzvimbo panenge paine vanhu ndinobva ndanyepedzera sekunge ndinenge ndabatwa nemadzikirira. But chokwadi chinenge chichiitika ndechekuti kuhope ikoko ndinenge ndichitoona mwana wangu akamira pamberi pangu, ende chimiro chake chinenge chiri icho chandakagumisidzira kumuona ari zvaainge ari, nekuti pandakaenda kun'anga ikoko mwana uyu akabva anzi anofanira kuti ange achigurwa musoro wake. Kunyange zvake mwana uyu takamuviga ane mitezo yake yainge yakakwana, but pane mishonga yakazoshandiswa. Inini pandakaenda kuti ndinge ndichienda kunoona mutumbi wemwana wangu apa paainge achiri kumochwari, pane mumwe mushonga wandainge ndakabata muruoko rwangu. Pandakanopinda mumochwari ndichiita sekunge ndainge ndichicherechedza mutumbi wake, ndakabva ndaenda ndikanomubata kuright hand yake ndichiita sekunge ndainge ndichirwadziwa nemafiro awo ainge aita mwana wangu. Asi kumubata kwacho kwandainge ndichimuita kuright hand kwake, pane mishonga yandainge ndakatobata kuruoko rwangu rwekuright. Saka mishonga iyi kushanda kwayo ndekwekuti pandakamubata kuruoko rwake rwekuright, patakazomuviga, munhu uya ainge achindibatsira ndokuzogona kwaakazoita kuti ange achitora mapatsi awo aakandiudza kuti ndiwo anodiwa kuti tinge tichizadzikisa zvose zvatainge tichiita. Kunyange vanhu patakaviga havana kutozviziva kuti mwana uyu watiri kuviga tiri kutomuviga inini ndakamubatisa mishonga iyo yandainge ndakamubatisa. Asi mukadzi wangu hapana kana chaanomboziva pazvinhu zvose izvi kuti ndizvo zvandakaita. Ivo vakandibatsira, handidi zvangu kutaura zita ravo, vakabva vati pari kudiwa zvekare rimwe ropa kuti tinge tichitsipika uyu mwana, nekuti vainge vachiti ivowo vainge vasina kutarisira kuti ndizvo zvazvinozoita izvi. Vainge vachiti hanzi wako mwana, rako ropa harina ngozi, mwana haakwanisi kupfukira mubereki wake. But pandakazovaudza kuti mwana uyu ari kundipfukira because tangoti garei, ndakabva ndatanga kuona masainzi mamwe andainge ndisinganzwisisi. Zvinhu izvi zvakatanga so simple. Ndinorangarira rimwe zuva ndainge ndabva mukutenga imwe motikari yangu mushure mekunge taviga mwana. Saka zvakaitika ndezvekuti mangwana acho makuseni ndabva mukutenga motikari iyoyo, ndainge ndichida kutobuda kuti ndiende kunotarisa vakomana kuti vainge vachichera zvakanaka here. Ndakati ndabuda, I remember kuti pandakabuda ndainge ndatotora makii emotikari iyoyo, but ndakati ndapinda mumotikari ndatostata motikari, ndipo pandakabva ndaona kuti paignition makii emotikari ainge asipo. Zvinhu izvi zvakandinetsa because engine yemotikari yainge ichitoidla, yet makii emotikari ainge asipo. Ndakatsvaga ndichatsvaka zvekare, but makii iwawo ndakamashaya. Motikari ndinofungidzira kuti yakaita almost 35 minutes ichingoidla ndichitsvaka makii emotikari, but ndichimashaya. Zvandakazongoita ndezvekuti ndakangozongopinza motikari mugiya ndokubva ndangoisiya ikabva yazongozvidzima iri yoga. But makii chakandinetsa ndechekuti pandakazodzokera kubedroom ndo pandakabva ndaona kuti makii ainge ari pamusoro pepilo yangu. Zvinhu zvakandinetsa kuti ko makii andainge ndabuda nawo mumba ndainge ndazodzokera nawo sei. Kunyange mudzimai wangu handina kana kuzombomuudza kuti ndipo pandainge ndawana makii, because iye paakazobvunza kuti saka makii acho manga makamaisa pai, mudzimai wangu ndakabva ndangomunyepera ndikati stress chaiyo ndiyo yandiafekta. Ndati ndichingobva mukubatidza motikari ndokubva ndangozvomora makeys emotikari ndikabva ndaisa muhomwe dzangu. Saka pese apa pandanga ndichitsvaka makii anga arimo muhomwe mangu. Asi mudzimai wangu handina kumuudza kuti patainge tichitsvaka makii emotikari ndakazoenda ndikanomawana ari mubedroom, but ainge akangoita zvekugadzikwa pamusoro pepilo iyo yandinotsamhira. Handizivi kuti mudzimai wangu ndomuudza sei uye paachaziva ndichadii, nekuti kufa kwemwana iyeye chironda pamwoyo, nekuti ndiye ainge ari iye ega mwana mukomana.
zvaizvezvi Mukoma Nashi tazama tichazama zvekare kuti tinge tichiita umwe mwana zvekare, but handichazivi now kuti mishonga iyi yandakabata ndiyo iri kukonzeresa here kuti mudzimai wangu asabatira pamwe pamuviri. Munhu uya akandibatsira iye ainge akanditi ndinokwanisa kukuitira mhiko dzekuti paya pamunonoviga mwana munobva mamushandura, mobva mamuviga akatarisa pasi kwete kuti akatarisa mudenga. But zvinhu izvi zvakandiremera Mukoma Nashi, nekuti ndakatanga kufunga kuti ko vanhu vanozoti kudii vachiona tichishandura mwana, not kumuradzika in a normal way akatarisa mudenga. Ipapo ndakabva ndapatya. Ivo vainge vachiti kana tikasaita mhiko idzodzo dzekuti mwana anoshandurwa obva aradzikwa akatarisa pasi, hanzi anobva azovhara chibereko chaamai vake, tobva tazotadza kuita umwe mwana zvekare. Saka ndava kuona kuti zvose zvandainge ndichiudzwa nemunhu uya akandibatsira chinenge chainge chiri chokwadi, but panguva yacho ndainge ndisati ndava nezvivindi zvandava nazvo izvezvi. Ndakatya kuti kana ndikazoisa mishonga iyo yandainge ndapiwa mukofini nemunhu uyo ainge achindibatsira achiti mishonga iyoyo ndiyo inozotendeudza mutumbi wemwana, vanhu vasina chavanenge vachiona. Munhu iyeye ainge ati mutumbi wemwana unozotendeuka mushure mekunge tapedza kumuita body viewing, paya coffin parinonovharwa, then mutumbi wemwana unobva washandurwa nemishonga iyoyo. Asi akati mishonga iyi ndinofanira kuti ndinge ndichiikanda apo patinenge taenda kunotora mwana kumochwari. Saka ndakatya kuti ko zvinhu zvacho zvikazoenda nepamwe mwana uyu obva azoshanduka ari munzira tichibva kunomutora kumochwari. Ndakatya kuti ko paya patinozovhura coffin remwana vanhu vobva vaona kuti mwana anenge akatarisa pasi instead yekuti ange akatarisa mudenga. Vanhu handiti vanobva vati ngatifambei, nekuti zvinhu izvi zvaitika rinenge riri shura. Ndakabva ndanzwa hana yangu ichirova ndokubva ndaregedza kukanda mishonga iya yandainge ndapiwa nemunhu uya achiti ndiikande mukofini remwana. Mukoma Nashi, nawo handitombozivi kuti ndozvifambisa sei. Kana kuinewo munhu wamunoziva anokwanisa kundibatsira, because izvi zvekuti ndinge ndichideura rimwe ropa zvekare. Mukoma Nashi, pari zvino ndiri mubishi rekuti ndinge ndichitsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira kuti ndinge ndichibvisa mhiko idzi dzacho dziri kunzi dzinofanira kuti dzinge dzichienda pane umwe mwana wangu musikana. Kana zvichibvira ndodziisa zvangu pangava pari pamutorwa kana kuti umwe munhu weukama, kunyange zvikanzi ukama hwacho hunenge huri kure, but ndanga ndisina kuzvimiririra kuti pari zvino ndinge ndichizoisira mhiko idzi pane umwe munhu weukama wandinenge ndiri close naye, wese pamwana wangu. Asi kana ari mutorwa zvake kana kuti umwewo weukama anenge ari kure, hongu ndinokwanisa kubvisa mhiko idzodzo pamwana wangu ndodziisa pamunhu iyeye. Mukoma, pari zvino ndiri mubishi rekuti ndinge ndichitsvakana nevanhu vanogona kubvisa mhiko idzi. Varipo zvangu vandakamboaprocha vakabva vati ivo vanokwanisa kundibatsira, asi pari zvino pane umwe akandiudza kuti ndinge ndichitsvaka zvimwe zvinhu, but zvinhu izvozvo ndiri kuona kuti zvinototinetsei kuti ndinge ndichizviwana muno muZimbabwe. Asi mukuzonobvunza mune vamwe vanhu vandinoziva, ndakanzwa sekunge zvinhu izvi zvinowanikwa munyika idzo dzakatikomberedza. Kungoti zvangu handisati ndawana connection yekuti ndinge ndichiwana zvinhu zvacho kuti mhiko idzodzo dzinge dzichizobviswa pamwana wangu dzobva dzaiswa pane umwe munhu, either asiri weukama hwangu kana kuti tinenge tiine ukama, but ukama hwacho hunenge huri huya ukama hwekure. Please Mukoma, kana mukazondipostirawo nyaya yangu munge muchizondiudzawo. Pari zvino handisi kuda kurasikirwa nemhuri yangu, especially mwana wangu uyu musikana. Chandiri kutya ndechekuti kana mwana wangu uyu musikana akazonzi atorwa, ameno kuti mukadzi wangu
anosara ari pai, because izvezvi kana ndakamutarisa munhu wekuti ari kungorarama ari mumastresses oga oga. Please ndibatsireiwo hama dzangu, kutadza kurimo muvanhu. Asi for now ndava kuda kugadzirisa izvo zvinhu zvandakakanganisa. Yes, vanhu vanokwanisa kuti reurura, but kureurura pari zvino hakuna chakunobatsira, nekuti zvinhu izvi zvandakatora zvinhu zvitori strong. The reason why ndati zvinhu izvi zviri strong, it is because izvo zvakatondiudza kuti kana wafunga kuti rasa, ziva kuti isusu ndisu tinotofamba tiri kumberi kwako. Kunyangwe mandakazofamba ndichisangana nevanhu vanondiudza kuti mhiko idzi vanokwanisa kudzibvisa, but kubviswa kwadzo hunge dzichibviswa pamwana wangu dzichienda kunogadzikwa pane umwe munhu. Zvinhu izvozvo zvakatondiudza kuti ndisu tinofamba tiri kumberi kwako. Kunyangwe ukafunga kuenda kunzvimbo kwekuti unenge uchida kunotirasa, ziva kuti isusu ikoko tinenge tatosvika kudhara. Iwewe uchizosara kusvika, tinenge tatosvika kudhara. Saka hapana way out apa mukoma nashe. Pari zvino ndiri kungotsvakawo rubatsiro. Kana ndamborasirira zvinhu izvi kune umwe munhu, kana kuri kunzi ndazobudirira kurasira zvinhu izvi pane umwe munhu, ndipo pandinozotanga kufunga nhau idzi dzekuti zvinhu izvi ndingazvirasa sei. Please ndipostereiwo nyaya yangu. Hey vedare, ndo message yandakatumidzirwa namukoma vedu iyo. Anzi pari zvino kutendeuka is not an option. Ndiri kurwidzana nekuti ndinge ndichiseva mwana wangu. Hey, ndaisatoziva kuti zvinhu izvi zvinotokupawo ma-deadlines ekuti by musi wakati unofanira waita chakati. Hey, hanzi dzimwe mari dzacho dzinotouya ndinotoudzwa kuti musi wakati enda unosiya mari iyoyo pakati. Kana musango chaimo ndinokwanisa kungoenda kunosiya mari musango, ameno kuti inozotorwa nani mari iyoyo yandinenge ndanosiya musango. Hey, zvakangooma hazvo veduwe. Asi ngatitaurei navo mucomment section. Vedare ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.